Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Bwino. Iwe waita zvakanaka muzukuru. Bwera kwachita. Kuuya kwawaita. Ndayamba kufuna mbobvunza mbo pamuyi kana ari pai antanga kusumuka mbani pakachita zvinhu zvoipa. Sekuru vari kubvunza kuti kana pamusha paitika chinhu chakashata handiti anosumuka anotanga kusumuka pamusha ndiyani? Baba namai. Iwe wasara kupona. Sei wangu wasara? Imazvingodzingaidzwa sekuru nemhepo dzenga dziri kwedzi. Chadidi? Sure. Sure. Mhepo idzi dzakachokera kupona. Mhepo idzi dzakabva kupi? Makari makari kutsvaga vatenga zvitsvaga mishonga kuti timbotsvagawo mabasa izvi. Zvakanaka. Robert. Robert. PK. Sekuru. Titakaumve nkhani Unoda dachiti. kuti uteerere nhau iri apa. Nkhani mambisa tsitsi. Nhau inonzwisa tsitsi. Kureva kwati kuchita kokuno. Kutaura kwatiri kuita Kuna chitunha chiri mumochari. pane chitunha chiri mumochari. Pakanati vavika. Havasati vaviga munhu. Vatsikana akabwera. Vasikana ava ndo vakauya. Napaya. Nababa ava, munin'ina wababa. Toda kuziva chapaya mwana. Toda kuziva kuti chii chazouraya mwana. Abwera. Vauya. Wauza kuti zvindu ndakafotokozera nkhani. Nhau iyi ndakavaudza mamiriro yakaita. Ah, nati. Nkhani iyi kuchokera mumuyi. Nhau iyi musanetsekane nayo iri kubva mumusha. Asi nkhani. Asi nhau iyi. Muridzi nkhani. Muridzi wenyaya iyi. Ndipai. Ndibaba. Adachita zvinhu izvi. Ndivo vakaita zvinhu izvi. Ndokubera kwandachita. Ndiwo mawiro awakaita. Chekuyamba murapaya. Chekutanga baba ava. Adatenga mankwara salt. Akatanga kutora mushonga welucky. Kuti achite nchito. Kuti mabasa, kugadzira basa. Anga ndakabhotisha kachi kangono. Anga ndakabhodhoro kake kadiki. Kanga mankwara. Kanga nemushonga mukati. Mankwara aya. Mishonga iyi. Wamuna ganda nungu la shoni. Ganda kanonzi keshoni kaya. Achidzora ega mankwara. Mafuta aya anga nemidzi yemishonga aya achizora ega. Maona mafuta anga achiita red. Mafuta aya anga akaita matsvuku. Achipaswa mankwara aya. Achipiwa mushongo. Nanyabezi nchitwa Berry. Berry unomuziva? Ndaida kupasa mankwara. Ndiye akakupa mushongo. Ndobva kupasa mphiko iwewe. Ndobva wapiwa mhiko yemushonga. Mankwara aya. Kuti mushonga uyu haudzore nemuntu. Hauzorwe nemumwe munhu. Ngwako wega iwe. Ndewako wega iwe. Patozochita muntu pomwe. Pabva pazoita mumwe munhu futi zvakare. Mutsikana. Musikana. Ndobva atenga mafuta yabva adzora. Ndobva atorawo mafuta ndobva azora. Mphiko bva yagwa. Mhiko iyoyo yakabva yadonha ipapo. Ndizvo. Ndizvo. Uchira manja. Chiombera maoko. Tachoka popo pomwe. Tabva ipapa apa. Kumambuyo. Kumashure koko. Vada ndifuna ndifuna mankwara yekulima ya ya Ah, ndoda mushonga wekurima manje. Iwewe. Iwewe. Ndobva wapinda kutsvaka mankwara. Wabva waenda kutsvaka mishonga yako. Mankwara aya. Mishonga uyu. Ukapaswa pomwe mphiko. Ukapiwa futi mhiko futi. Kuti iwewe kana kudyara mbesa. Kuti kana mwakuenda kunodyara mbeu paya. Uika pakati pamunda. Unoisa pakati pemunda. Pakati padimba apa. Pakati pemunda. Ndipo panga pane mankwara yacho. Ndipo panga pane mushonga. Kana muntu kana akutenga mbesa pale. Kana munhu akutora mbeu paya. Anofana kuenda pakati pamunda pale. Anoenda pakati pemunda paya. Unokorambo mbeu ija. Unokora mbeu iya. Woeka muchibhasikiti machemo. Muchibhasikiti chiya. Woenda kajara macho. Woenda unodyarawo. Gore raunochita izvozvo. Gore rawakaita izvozvo. Ai uda kowa kwene kwene. Wakatokohwa zvakanaka-naka. Ndizvo. Ndizvo. Akazi wako iwewe. Madzimai ako iwewe. Vakara. Wobva wagara. Izvo mankwara. Ah, mishonga iyi yababa iyi hatisi kuida iyi. Zvakuchitisa izvi. Zvakutiitisa izvi. Furaneni izvi. Hatizvide izvi. Ndobva warasa mphiko. Ndobva warasa mhiko. Vanhu pakutenga mankwara aya. Vanhu pakutora pakutenga mbesa dzire. Handiti mbeu dziya dzedzo vaunganidza panzvimbo imwe chete. Vanga vasachiita izvozvo. Vanga vasachaitedzera Kutenga mbesa chidyara basi. Vaingosumudza mbeu dziyedzo vachienda nezvitsapo. Gore iroro. Gore iroro. Urime kukohwa. Hauna kuzokohwa. Vokara. Wabva wagara futi. Votsvaka pomwe mankwara pomwe. Wabva watsvaka futi umwe mushonga futi. Wabirwa ng'ombe. Wanga wabirwa mombe. Ng'ombe dzidzi dzako mbo Mombe idzo wanga wachengeteswa dzidzi dzako futi. Vanzi iwewe. Vanzi iwewe. Kuti zvinhu zvako zvifanire bwino. Kuti zvinhu zvako zvikufambire zvakanaka. Tsvaga njoka. Tsvaga nyoka. Uibate musoro. Wodimbura musoro. Wotora pfuta. Wotora pfuta. Wojarambo. Wodyara ipapo nemishonga imwe. Wajara nemankwara. Wabva wajara nemishonga yako. Ndizvo. Ndizvo. Pfuta rida kura mashi. Pfuta rida rakabva ramera rakabva rakura. Kura kwachita pfuta iri. Kukura kwakaita pfuta riye manje. Matseruka akabwera. Mbavha dzikauya. Vangoona njoka basi. Saka vainge vazenge vakuona nyoka manje. Kuti matseruka ayo achaita sekube kusaba. Sekuru vari kuti wakazotora rwodzi rwacho wabva unosungira sungira yako. Kuchiita kuti matseruka aya. Kuita kuti mbavha idzi. Padzinobwera pare. Padzinouya pare. Dziona nyoka pamuya. Dzinoona nyoka pamusha. Ndizvo. Ndizvo. Iwe kutaura kwachita kutaura namanta one. Iwe kudaira kutya ngundu yandakapfeka here kana dai. Ah, ndizvozvo. Ndizvozvo. Apa. Apa. Mpepo bva yabwera pamwe. Mhepo manje yauya manje yakuraya vanhu. Mwana umwe akugwa. Iye afiriseri pomwe akachita zvokugwa. Aitogwa pomwe. Iye wakafa uyu aitoita futi zvekudonha futi. Uyu pomwe musikana ari apo pomwe. Uyo musikana ari apo uyo. Angwa pomwe. Anodonha futi. Una zvitunha zvitatu zvese zvidafiriseri pamwe. Pane zvitunha zvitatu zvandikuona zvevana vakangofa zvimwe zvokungofa zviye zvisina kutasanuka. Udafamba. Wakafamba. Ah, kufamba handina vasekuru. Chadidi. Chokwadi. Imwe mama. Imwe mama. Mafuna tibwere timenye go back to sender. Maida kuti tiuye tirowe go back to sender. Timenye tani go back sender fiti iri apa mashi. Saka temakarowa go back to sender. Iye ndiye aifo. Tairowa sei? Usaziva sekuru ndaingoti pamwe munhu wauraya vanhu. Ndimwe fiti. Iwe uda kuti ndikubvunza mubvunzo. Muroyi ndeuyu. Iwe uri fiti one. Saka iwe unoda kuti unditaurire uri muroyi here kana kuti hausi muroyi? Ndiri muroyi kwasekuru. Chadini? Sure. Ndiri muroyi kwasekuru. Ndikukumanikisa kuti tawira. Ndikukumanikidza ndaira. Ukuona imipo mama. Imi mama imi. Tendani uyo musikana. Tendani uyo musikana. Ndiye akazviramba izvozvo. Ndiye akazviramba zve. Hayi nkani. Kuti nhau iyi. Tifura ngoika muntu basi. Hatisi kuda kungoviga munhu. Tipiteni kwatiku Kanengo. Ngatimboendai kwasekuru Kanengo. Apa. Apa. Kufura kubvunza, kufura timenye go back sender tichite tani. Imi muda kugutsikana here izvozvi tino go back to sender. Muone kuti hafi same. Muone kuti hafi. Apa mwe kumubvunza iye sekuru mbomubvunza. Iwe timenye go back sender. Hanzi na sekuru kuda kugutsikana here? Inini sekuru handina zvandinoramba ini. Atikubvunza apo pindura kuti. Aiwa pindura zvakanaka. Tikumenyera go back sender one. Urori go back to sender here kana kuti kupupura zvinhu zvako. Ndiri kupupura zvinhu zvangu sekuru. Chadidi. Ndikubvuma naye sekuru. Because if if iyi nkani. Iyi nhau iyi. Ndaibudisa padecha. Ndaiburitsa pachena. Mawa. Mangwana. Makasvika kumweko. Mukasvika ikoko. Achaudza shamwari dzachembo. Achaudza shamwari dzake. Aiwa kuna miziwa. Kuti aiwa kunyeperwa. Imimi makafika kuwe. Imi mukasvika ikoko. Dai imwe video tinali. Kuti aiwa ha munogona kumbotarisa. Ndaitawira nkani yacho. Aiwa nhau iyi ndechokwadi tarisa ya. Kuitira mangwana. Una chakureva iwewe? Iwe une chekutaura. Handina chekutaura vasekuru. Chadidi. Sure. Mwono wacho? Chandingataura sekuru ndechekuti pazvabatiwa ka ndamunhu mutsvene. Chabwino. Mwono wacho unofara? Ndinofara kuti pazvadai so zvatopera. Kana ichishuwa yekuti ndiyo iyi yanga isikonzeresa ataziva kuti tachena. Plus ini ndatofara nekuti zvaimboitika nezvaitika nazvo zvakasiyana. Chadidi. Iwe musikana? Zvataiziva nekuti kutoiona mwana kuda kubuda ko aitatoiona ichibuda. Chabwino. Musikana unofara? Musikana une chekutaura? Newe mwana kuita zvefeki. Bvisirwa zvinhu zvazvina baba zvanga tisingazivi. Mama? Amai. Haini ndafara nezvaitika asi ndazongoti hakirewo zvishomanene sekuda kutaura chokwadi. Leo. Nanhasi mwoyo wangu wandirwadza. Kuti kwanzi iwewe bhegi rako rarongerwa iroro ndoranga rine nyoka iri. Chabwino. Ndikuda kuti dare iroro kanenge risina kupera rinenge rakudzokera kuti kwandiri. Asi sekuru ndovakati tsvagai chekuisa musatipe hembe dzisina bhegi. Chabwino. Ndobva ndatengawo bhegi ndobva ndatase bhegi riri mumba medu. Chiisai saka vari kutarisira munhu kuti mbatya dzangu dzadziri Zvinhu zvacho. Zvinhu ndezvake. Iwe musikana? Iwe musikana? Kana achinetsa anoitwa go back to sender. Ndinofarawo nezvaitika kuti vana vasisa kunge vakuita sei vakuitawo zvakanaka zvekuti vararame. Vagarewo zvakanaka. Kuti mhepo dzadza dzingosimuka pese pese vachingogara vachingokuvadziwa. Ukuona nkani kuchitika? Kuona nawe kuitika. Vese vawiri anofanira kupondewa. Vawiri vakafanira kupondewa. Uyu anongorwara kufisira. Uyu akangorwara Vese ngokupondewa basi. Vese ndokupondewa chete. Apa mamangisa vantu vari mupirasi. Apa vanhu vakatosungwa vari mujeri. Mukuona tani nkani? Mukuona sei nawe? Yakaoma. Ndikutorwadziwa nazvo. Uchachita tani iwe munhu Saka uchaita sei manje wembondudza? Ini zvikutondirwadza kuti ndini ndakauraya mwana wangu. But zvana ndichifunga pakira taisa kuno ndati dai zvaigona. Saka ava wava damangiwa. Kwa vakasungwa vaite sei? Ava vakasungwa. Ah. Ava vakasungwa ndivapike kandi vakauraya mwana wangu. Ndoda paya mwana wangu. Kutopengawo futi kana kuurayiwa futi mwana wangu. Chadidi. Sure. Nezvandiri kutoda chaizvo izvozvo. Ndo zero zako. Mwana wangu agona kudai. Ko musikana uyu, musikana afana kupondewa pomwe. Ko musikana afana Musikana afana kupondewa pomwe. Musikana akafana kupondwa. Vantu ngamange pomwe futi. Vanhu vavo ngavasungwe futi. Eh. Pane hapana musikana akabvusungirwa. Ndupi? Akafana hanzi pane musikana akafana kupondewa ndoupi? Handisi kumuziva. Uye akafa pirima hama nokurwara. Nakudwara? Ah, kana ari purima akarwara. Bhafiriseri. Ndobva afa. Ndobva afa iye. Akatorwara ari kuchegutu. Bhafiriseri. Ndobva afa. Ava vamange vari muperasa. Ko ava vasungwa vari mujera. Mhepo yacho ndochekera poponi. Mhepo yacho zvandiri kutaura mhepo yacho yakabva papi? Mhepo yapfeka papa apa kuti izoita kuti munhu Kuti munhu asi munhu aponda munhu. Kuti munhu auraya munhu. Kureva kuti mhepo iyi ikaika handiti vana tu vakapinda mujeri eh, vakazobuda zvavo asi vakomana vacho iye yafa neumwe wacho anonzi Brian uyo yakatonzi 5 years chaidzo akatobuda Akapika. Wa ah futi komwe akadai mapurisa angomusiya haana kumusunga haana kudii akangoramba akadai tese tikati kumapurisa akati tachifungidzira vamwe vane vakuru vari kumberi mwana uiti atatombomusiya kuti atize asi haana kutiza angoramba akaita zvandakaita kudai haana cheni haana chii asi akaramba akangogara mumota kwaiti aitira kuti vamwe atize asi haana mbotiza anga aine tugorite tishomanene sekuru twanga ainato ati tumapoinzi tako takukusunga saka iwo ndokuona kuti ati tamusungira tiregai tingomusiya ndokutoenda kuzasi kugodziko ndokumusiya asi ngomuona akagara saka ndiwo mhepo dzacho dzamuri kutsanangura izvo zveshuwa dzadzakaoma Robert sekuru reva nauye nasekuru ah rikaitunzwa kuna baba kuti zviri kutaura nasekuru tikuona kuti manga muri munhu wemushonga chaivo chaivo rikatinzwe kuna mai ndazwa sekuru vachitaura kuti makauziva kuti baba vatora mushonga wedivisi ndizvo aiwa wedivisi hatina kuziva Asi kutoti inini zvavaiita zvachona zvekuti ivo vaidi vaishandisa mushonga uyu pekutanga patakakohwa apa pechituu vakuda kunoita ini ndati kune vana aimi sumudzai zvimbeu izvi titange kudyara kuti tirambe tichidzokera munda wakakura dai munda yedu imahekta ka wanga wakakura mwana unotora mbeu uko tati uyai nayo kuno ndofunga pamwe ndipo takasunungurwa mushonga yacho toti sasingazivi kuti madivisi Taingotiwo pamwe izvi zvatapiwa ndokuti zvaitosanganisiwa mumbeu kudai zvekuti utodyara uchitoona kutoti zvimakwati saka maiti zvii pamwe ndashandisa word rekuti divisi pamaisanganisa nezvimakwati izvi izvi maiti chii izvo zvichisanganiswa izvi zvichisanganiswa nemakwati iyayo eh. tichizviona kuti mushonga eh. asi ndasingazivi kuti mushonga wei Eh, tasingazivi kuti mushonga wei ivo varidzi vaisanganisa ndivaiziva kuti mushonga uyu unoshanda zvakadai eh. Eh, ndiyo nyaya yanga irimo ko baba makadii kuudza mudzimai kuti iyi mhiko iyi hayi baba ndangoreva ndangoti pandakanzi haufaniri kusimbwa kana ndakufunga kuti ndomhiko yacho hazvina kuuya mupfungwa mangu ndangoti ndomasenzera aunodi aunoita makashaikirwa nevana vatatu two saka patwo apa imimi sababa makambofamba handina ko muzukuru akafirisei mwana wani muzukuru akafa here wachitatu mwanakomana saka iye washaya wake mwana akafa futi handina kutombomwa ndangozoona zviya achiwara ndatozongona chafuti anga ari kwana atezvara wacho mukangoti kufa kwamwari kufa kwamwana ndazive kuti mushonga ndiwangu kuuraya vazukuru saka pamunopiwa mishonga yemhiko yeye munenge muchiti munozvigona Aya kuita zvinoita zvakaita handi gore rekutanga makakohwa. Ehe. Asi ndiri kuti pamunopiwa mishonga handi munopiwa mhiko. Munenge muchiti here mhiko idzi hamuzodzityora. Akazora mafuta ndiyani? Mafuta elake. Vari kupi? Kwavari kuko. Vakaona paiko. Eh, aya ndizvo ko. Vomumhanya kuzvichenesa. Ari kuguruwe ndokwakaroora nemurume wake ticha. Oh, saka maona kuti mhiko dzachikorwa makabva maita sei? Ini. Eh, imimi ka handi ndimunhu dzemushonga ipo. Inini ndakaona kuti mafuta angu asanda kuti maine ndichitore chizora imimi. Haazoroni 1 2. Ndobva tanga kutozora. Ndobva tanga kuzora ndobva takura butiro ndokuenda naro. Saka vakabva tanga kuti valakira. Hameno pamwe ndipo vakatora Vakatora ticha. Ah. Pamwe ndipo vakasenza kana kuti ragi ravo ranga vagara naro hameno. Eh. Eish. Saka akatanga kuuya pana pasekuru ndiye. Takaudzwa namainina Eh. kuti kuna sekuru Pavakangondiudza vachiti mainini ndakatanga kufonerwa nemwana wangu yarapa Eh. achiti mama apedzi mazvinzwa here kuti apondwa afa ndikati kuti kudaro iwe Eh. sisi vangu vachangobva kumba kwangu nabamkuru Eh. kwavanouya kuzorapwa vanenge vari kumba kwangu ikweyo Eh. saka vadaro sezviya ndobva vatokwira sanhasi murume wangu ndobva vatakura nemota ndobva vasiya pana apo panokwirwa makombi ekuchinoi Eh. ndobva vavasiya ipapo ndobva vaenda saka dhei iroro racho ravakabva vakango amheni vakazvifunga semanoita sei vakangoti mairoti ndakuenda mainini kumba ndati makuenda ndakuenda ndobva vati banguru mukai handei handei vaenda saka dhei iroro vachienda usiku ihwo ndo wakarara mwana achipondewa Eh. saka vadazo zvandobva vandifonera ndakati "Ah, akoma muri kuti chiiko zvikanzi ee pedzadi ashaya vachikanda dhukira saka murume wangu ane mota ndobva ati ah eh, zvamazinzwa izvozvi tirega tidini tikwire tidini tidhiraivhe motikari tiende zveshuwa takasvika tasvika ipapo ndakaona sisi vangu ava vanga vasingagoni kufamba Eh. vachibvunda muviri wese vakati vabata pasi Eh. saka zvakasvika zveshuwa zvichindibata zvindirwadza Eh. Ko mwana afa sei ndakutotsanangura vanhu vangu Eh. Ndikati, "Ah, sisi musachema musaita sei vanhu muno makondo vakakubatsira ndakumbodzidzisa chidzidzo kuna sekuru kanengo ndobva ndabikira nhamba dzanga dziri mufoni andakagara ndakadzitora kudhara Eh, ndobva ndadi ndatovafonera sekuru ndafona kudaro ndobva vataura navo Eh, usacheme zvako muzukuru so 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 tobva totaurirana uyai tanikikira pari tagara gara tagara tikati ah ah mangwana useni tikati ah vaya vakaponda kachiona kavachiuya kakuti ah sori sori wavana ndozvavanoita vabereki vacho ndobva varega kuuya ndobva vazobikira banku ndobva vadeedzawo masahwira chichi ndobva nzira munonzwa vanhu vekupi Kwamareba. okwamarima mareba Eh, kuti vadai mwana ngavachiuya vapedze basa ravo vatenge chikafu bhokisi vauye vavige zvese vaya vakuita mhinduro dzekuti ah, isusu tichatanga taenda kukoti kuti tizoita zvese izvo zvichatanga taenda kupi Koti. koti Ah, saka isusuwo vakaitumwa vakati kuzviona here kuti vanhu ava ka havasi kumira imi matoitwa ahead mukupasa asisi vangu vatanga kumburuka kuchema ndikati aiwa zvinetsi ndatora futi foni ndikati ngandifonere sekuru kanengo ndavafonera ah so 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 ngasisi chitsanangura ndobva vatsanangura anzi wo asati avigwa uyai pano ah takafamba tese nasisi vangu vamwe tiri vateedzani tese takadai ah tikati ah zvinetsi handei tapinda murodhi tikatofamba netsoka tinobata malift aumba ndaudza bamwe ndobva taudza naivo baba kuti tabva eh nababa tese ndobva taungana chipedzisero Ataurawo kudaro kuti apa hatichifambai ndobva ndati ah kufamba tinofamba asi hationei kuti mwana uyu ane varidzi inini ndakabva ndati kuna baba kuna bamnini he kuno bamnini honai zvekuita vanhu ava vari kuti ivo eh, kana dziri nyaya idzi totanga tadzipedza kumapurisa zvinhu izvi zviri right here izvi saka bamnini ndobva vati ah amaiguru kana ini ndozvandiri kuona saka todini ndikati hatichishedzai vana bhundi vakabva vashedza bhundi vavo paovheni nemunin'ina wavo anonzi irari naivo baba eh, bva vauya ndobva tati "Ah, nyaya yataronga panapa isusu yataudzwa namainini eh, kwanzi kuna sekuru vanobatsira zvisingaiti sekuru kanengo saka isu hatidii hationei kuti taenda sedare takamira tese kudai saka ivo baba semunhu anorwara vane chubu vakabva vati a kumunin'ina wavo angaende ndiani inini ndinorwara nekuti apa mvura yaitonaya saka ava bamnini ndobva havana kuzvisarudza kuna ava bamnini vabamovheni mukuru kwavari ndobva vati aiwo mufana fadii nichienda ini ndine mombe ndokunga baniniwo tichingova chiusarudzwawo pane hama dzavo vakabva vati ahoraiti ana maiguru chiregai ndimhanye kumba ndochinja takatovamirira vakachinja vakauya tichingoti budei mvura nobva yanaya takabva tapiwa chiskuta nemukwasha mukwasha anobva atikwidza muchiskuta tatotanga kudi kutouya takadaro takati bamunini inini nevava saka tine hanzvadzi yedu inonzi brian titoti kwanzi munoenda kupi vanhu vakadzi imi muda kungotungamirira muda kungotungamirira tikati aiwa isusu hatisi kutungamirira Asi kutoti vana baba ndivatotanga taudza. Eh. Vedu ve musandidaro vedu ve mwana wangu andirwadza. Imi mungati kwanzi ini ndisaendewo here shuwa kunonzwa kukoka mwana wangu achipondwa kunge huku kutemwa temwa kubatwa bvudzi richibvuriwa izvozvi zvindakanotorwa pasi pedombo richibviswa kusara mwana asina fesi yese yakwa hapana kunze kwepapa pacheta ndopaari kuoneka mwana kuchorwa chorwa muviri wese ndikati aiwa indotoenda ava mainini akati ha vakoma handei handei musambodzokera kumasure handei ini ndakwira ndajitika mungoro muchisikuta uye akwira ajitika ava kati moda kudii pamnini vangu akangogara muchisikuta tobva tazopedzisira tese takwira tichisvika pamusoro panonzi pekwamhando ndobva tati kuti takudzokera ini ndodzokera ini ava vakati hakuna handei tese tikati ko zvino mari zvikanzi mari iyoyo inowedzera tichifamba tichienda isusu hatisi kuziva kwatoiwana asi tichaiwana handei chete nemwana wangu uyu anonzi Eunice Eunice akati mama musambodzokere mumasure handei toda kunzwa zviri kutinetsa kana isusu tese tirongorwara hamuzivi kuti tichaita sei tiroshandawo kumakorokosa uku mongonzwawo futi kuti tadii tapondewa ndokuti mazuva aperawo iyeyuwo futi uyu akazokuti apa pasinawo simba raainaro akatorohwa nemukorokoza akangosvika akati ah ko iwewe wadii akati ndadii kudii ndocherei mvura yanga iri mupoto kupe kumwana kune iyeyu asi yanga isati yadii yanyatsopisa ndokuti anoti kubika sadza machips ane shopu ane masunuka iyeyu mwana iyeyu saka adaro munhu uya uya nepawa rainaro munin'ina wake manje anga aripo aiwa vakatanga kumudhaura murume uya ndokumukurira kwavakaita vakati mama honai zvinoitika saka imi mama mukaramba inini manje ini ndini ndandakatosungwa ndokuti ndaiti ndikakwira ndojitika ndikakuita bhaisikopu kuita kuita bhaisikopu tichingoburuka kusvikira tazokwira tasvika pano nhasi taona kuti ndopatsime shuwa tatamwa mombe dzangu dzakapera mudanga kuti tsvai auya muprofita ndabata nyoka kwai pane nyoka abuda nechinyanga ko ndo nyoka yacho kwai mombe mbiri ndamupa ndandine mombe dzakaroorwa vana vangu vese vakaroorwa eh. asi mumba chaimo vakubva mumba vakangobuda zvataura sekuru kaneko vakangobuda uyo akangorambiwa kungonzi hee mwana wenyu azokwira mota vaiendawo kunyaradzo kunonzi kwatsikai azokwira mota saka murume wake amuti kukwira kwakaita mota akuhura nakanzera eh. ko ndo nyaya yacho hei achatodi mukadzi achatodi mukadzi mwana abva uyowo uyuwo wokupedzisira ndizvozvo akabva abva ari mumba uyuwo mai beverly ane murume wake ndiye ari kutoita zvese akatipa mari akadii asi akatomusiya akatozoroorwa neumwe asi vanga vaine laki mari zvese ndakatambira asi kungorambiwa mudiki ndakangoonawo mota yakuuya svike nezvunhu vana sekuru rori rakazara nezvunhu eh. moziva ndakagara pamadziro ndikaritarira eh. tikati kuti ndidiiko ah, ndikati zvakaoma wakomana rikauya kusvika kutenderera zirori kuti ndi pamba kufuloda zvunhu mubhedha makicheni initi eh. zvese kuzadza pamba mm. ah, amai tauya ndisekuru vacho manje vakauya vakwana chivhima eh. zvikai tauya kuzosiyewo mwana wenyu mwana wenyu akahura akabatiwa meseji pafoni awo aiwa zvakanaka sezvo musina kuuraya ndatambira hangu mwana wangu eh. izvozvi izvo wane shopo ikoko kushuruku kudongo jena ari kutoita zvinhu zvake chipo vana vangu vanacho asi nemhepo idzodzidzidzi eh. aiwa zvaachiramba kubva kuimba kusvikira paupenyu hwavo havana upenyu hwanga hwakaoma fanika iyeyi mufi uyu akomana ndanchiona nhamo kungodai asungwa iyeyi musikana uyu abvisa ma 300 abuda kungodai arohwa nezvunhu tamhanya tamurapisa zvanga zvakaoma asi vanhu vataisangana navo eh. sekuru kanengo mukaona vakandigonera kuvanhu vauraya avaka eh. muchandiona ndichisvika eh. ndichavaitira chinhu chihombe chekuti sekuru ndichavatenda nhasi vandinyukura mumadhaka ndandiri mumatope varume kurara kudai soka ndaiti ndikafunga kudai so ndaingoti nemi zvinhu ndozvikundawo here izvi ndozvikwanisawo here izvi asi nhasi ndasvika patsime ndamwa mvura ndikaguta ndaona zveshuwa kuti ndabatsirwa varume. Taingoona vachingouya kumba vachitaura. Saka vaitaura daro taasingambozvibhilivhi. Kungoti pamwe kutaura Ava vairamba. kutaura, tairamba. Ndichivaudza kuti imi inini ndiri kuti ndikafamba ndobata zvaka ah, imi kutanga Ah, rini. baba mukuru vangaite Eh, here? Kutanga rini? Indoti oh. Maibata zvinzi chii mukuru? Vakaromba mishonga iyi yakarombwa iyi Ya, panotova nyoka. nezinyoka. Rabatwa Moga zvakaoma vana sekuru. Kuona munhu uchizoenda muchikwambo. Moziva ndakaenda muchikwambo chaicho. Eh. Chainzi chinoona. Eh. Ndikasvika ndikanogara muchikwambo imomo mukadzimwa light Eh. nekuda kubatsirwa vana vangu. Eh. Asi chikwambo icho chikataura saizvozvo Oh. tikangobudawo tatakangodaiona nababa ivava Eh. chikataura zvakadai zvakadai zvikadai zvikadai asi pane nyoka iripo. Kuti Ee moda vaibata mushonga iyi ndikati aina handina kuuya hangu kumushonga iyi ndoziva kuti izvi zvinonzi ichi chikwamboka taida kunonzwawo kuti pamwe zvikwambo zvainenge zvinoona ndokuti kutambudzika Eh. kuti ndizosvika pakadaro kuti ah, pamwe ndikaenda kune munhu iye anonzi ndiye anoona stereki pamwe anonondionerawo akandipedza dambudziko asi zvakaramba asi nhasi ndazvionera shuwa ndazvionera nyoka kubuda mhenyu. Saka pamaibata baba maimbonovaudzero ndi kwandiri kufamba uku? Patakaenda pamuprofita wokutanga Eh. wanga ari wokugemu ivo vana bamunini varipo akataura. Eh. Tikaenda kune ichocho chikwambo chacho naichocho chikavaudza saizvozvo. Tikaenda kune mamwe maprofitawo akazotidyira mombe dzekupedzisira kuti matanga avhare vakataura saizvozvo asi hapana chavaindibatsira nacho. Eh, eh, ndikuti baba maenda navo? Taenda navo. Vaiti chii? Iwe kana takudzoka taiuya takamisana kudai Eh. tichipopotedzana Eh. kuti kunyepa kumaprofita enyu nanhayana chandinacho. Ah, saka zvimwe chitika kana vachibva pano futi. Aiwa, hapana pandagutsikana masiku. Eh. Pana kuti pandagutsikana ndaiona kai. Kutoiona ichibuda mberi. Njoka yatatoipisa manje. Ndisaramba ndichi. Eh, eh, sekuru but inzwai ka sekuru. Ndiramba ichi. Inzwai sekuru. Murume uyu dai akabvuma nyaya yake zvichida vamwe vana dai vari vapenyu. Nekuti amai vari kutaura kuti kwese kwataienda taibata murume. Amai nini vari kutsigirawo kuti sisi vangu vaiuya vachindudza kuti vari kubata murume wavo ndichiti baba mukuru havakadaro. Asi baba mukuru havachita sei? Vachiramba. Saka ndikuti nhasi panapa vanozobvuma sei? Saka taisa vakamera manje. Tisapaiswa kamera. Vareve. Saka saka baba imi chaita kuti murambe chii? Ina handairamba sekuru. Eh. Nawe yaitika ndeyekuti vabe yangu vaienda ndi. Eh. Venda. Pakutanga chakuti tichienda takaenda mufana ndiaka mwana wake akatanga kuhora mukomana anonzi Norman. Eh. Akati ndari kwandaenda kwachikwani kuchikwambo kwajasa. Eh. Zvanzi muve nemukomo wenyu mukuru. Eh. Tikati aurata tikaenda tikasimuka tikaenda. Zvikasvika mesu kanzi right. Iwe mudhara ndiwe muroyi iwe. Eh. Uroya mwana wemunin'ina wako nemukadzi wako muroyi wako ndiwe kuenda pane mukadzi wako muchiroya mwana wani. Ndiba ndikaramba kuti uroyi wangu ndiwaenda kune mukadzi wangu uroya futi. Zvinoita. Ndiba ndikaramba ndakati ini nhema dziri kutaura. Wangu uroyi ndo wangu ndifana kuroya ndega niko mukadzi wangu ndinga ndibhuru wangu angaroya neuroyi wangu. Amene ndiri asekuru pangu ndiri wrong mataura andiri kuita. Wangu uroyi ndo wandina unyoka tora mukadzi wangu enda noroya naye. Zvinoita. Ndisina kukama naye. Ndezvangu ndega ndega. Muno mudare patakatanga kuuya zvakati taurike kana ndakakanganisa zvangu kunzwa ipapo. Kwai vakati ivo bamukuru kutora kwavakaita mushonga uyu. Vakatora ndobva varerera zita reava sisi vangu. Vachivanda navo. Ndobva vatumira. Ndokuti izvozvizvo vana vavo Vana chaizvo mazita. pamusoro esekuru. Bwino reo. Vana vavo chaizvo havatombodi kana kundiona. Vanoti ava Vanoti inini ndini muroyi ndiri kudya vanhu. Eh, ndosaka ndandachavabvunza murume uyu. Handiti because kuramba kwese kwaanga achiita kwese ukwa achiona shuwa woenda pekutanga wobatwa woramba, woenda pechipiri wobatwa woramba, woenda pechitatu wobatwa woramba, wozoti wabatwa panapa woti hai ndakubvuma. Vane chikonzero chavairambira asi chokwadi vanotozi vanochiziva because ndivo vaitora mishonga yacho handiti. Ichokwadi. Saka anoti handizvizive panapa sei nhasi wakubatwa. Ende kwavanenge vachitotora mishonga yaka vanenge vachibhadhara mari dzakawanda vana. Kana kurondedzera kwakaita ivavo vekwaJasa vachiva Eh. nematauriro avaitwa nasekuru vari pano Eh. kana ivo vari pano Eh. zvese zvemishonga iyo vakaudziwa zvese Eh. vakati wazodai wazodai Vakati chii? vakabvuma tiri mumudare Eh. asi tikangobuda Buda chete. Eh. vakuramba. Handi mukuzviona. Eh. Saka mutonzwa sekuru ndosaka vati ndosaka tesa kamera kuti asazoramba. Kureva kuti mwoyo une munhu uyu anofanira kukubudirai pachena imi hama dzake kuti amira papi. Pamberi pekamera kuti asazoramba futi chi pamberi apo. Bwino. Toda kuti iye areve chadidi nankani akumbire regerero familia dzache. Ifesi. Sekuru ari kuti imi baba munofanira kukumbira ruregerero kuhama dzenyu. Tanga pana mwana wako. Tanga pamunin'ina, maita kwa Pana mwana wako mbo. Pana mkazi wako kuna akazi wako enza. Kuna vakazi wako. Mukadzi wasekuru, munin'ina ndikukumbira kuti ndaida kuuraya mwana wako. Ambo amai ndiregerereiwo ndikukumbira regerero neuroyi hwangu enda ndakapedza vana vandadya mene pane zvimwe pane zvinzisa dzidza zviya hazvinyatsi kunzwa ndikudza kudzimba kwandiri kuita mwana amaitawo ndinhau yacho uri kuzinaka ndati ndikukumbira uregere unokuwadzai kwandaikuitei chiwa mwana Mwana wako alibe kupindura? Munin'ina wako hauna kupindura zvataura Oile. Ah. Ah, ndazvinza zvangu. Mwana wenyu akazorarama? Eh, aripo. Aripo. Alright. Okay. Mama, Amai. Munotana mafara akuleo. Munoti chii? Na, nezvavataura ndinotiwo zvangu ndovaregerera. Musikana? Ndavaregerera baba. Mukadzi ngono? Ah, takuvaregererawo ndozvavaingotaura vachingoti. Mumwembo? Ini ndodaro kuti aiwa tasvinzwa bamukuru asi muchibva pano handidi kunzwa muchidaro kuna sisi vangu makudzokera masure sekutaura kwamama kuchitanga tiri uko kuti bhegi rembatya sei musina kundidedza kuti ndizobata hembe dzangu ndirongedze ndega. Ndobva ndakutsanangura ndikati aiwa isu takapiwa zvekutoti tiise muhomwe mishonga kuti tibate hembe dzedu. Nanhasi handitotombowana nazvo. Imimi hamuna kupiwa mushonga ndosaka manzi garai apa. Munin'ina wavo ndiye akabata chinzvimbo chenyu. Ndoda kuti vanyatsonzwisisa musazorambe muchidaro kuna sisi vangu. Bhegi nderasisi vangu. Izvezvi izvozvi ndikukunemberani tsamba kupano. Ndikukunyorerai tsamba ipo pano. Ichaika mudhindo. Muchaisa mudhindo. Makafika, makafika. Mukasvika. Mukapasa sabhuku. Munopa sabhuku. Ah, tsamba achaisaina manje. Iyi tsamba achaisaina. Muchimira video kubera kwatichaita. Muchamirira video kuya kwatichaita. Kuti mama asapanduka. Kuti mangwana akapanduka uyo. Mafika kwa sabhuku kule. Masvika kwa sabhuku iko. Sabhuku afana tanidza vana vacho uyu. Sabhuku anofanira kudaidza vana vake. Kuti kara napo. Kuti garai apa. Zvamafambira. Zvamafambira. Uyo ane nkana yake vana vacho. Uyo ataure zvishuwa nhau dzake idzi kubuda mudare. Ega napakamwa pacho. Iye nemuromo wake. Zvamaliza izvozvo. Zvapedza izvozvo. Mondifonera pomwe. Mobva mandifonera futi. Ndine vana sabhuku. Sabhuku ndozotaura naye. Mozochita nkani yaimfa. Mozoita nhau dzedu futi. Nokuti nkani. Nokuti nhau iyi. Makafika kule. Mukasvika ikoko. Achakuudza kuti nyambezi yemudaitipira. Achati n'anga iye makaita zvekuiudzira. Ndisanga ndamubvunzambo kuti bheri mbane. Ndosanga ndamubvunza kuti bheri ndiani. Kana pabuda bwera ndakambokuza nkani mangwara mdima. Kana pamakava ndakambokuza nhau yemishonga iyi. Ndangora nkani yenjoka basi. Ndakataura nhau yenyoka chete ka. Zvese zvandareva zvirere izvi. Zvese zvandataura nhasi. Azive kuti ndikuona manje. Azive kuti ndikumuona zvaakabata. Tabvesana. Tawirirana. Tinangoda nkani yenjoka. Tangotaura nhau yenyoka. Endani mukatenge zvinhu zvibere kwandiri. Kuti endai munotora zvinhu tibvise. Ndizvo. Ndizvo. Mapita, tine munhu wadamburewa naye pano. Maenda pane munhu wandakambotaura naye. Kana wandakatariza. Kana wandakambodedza. Palibe. Hapana. Ndaida kuti zvibude padecha. Ndaida kuti zvibude padecha. Saka tabvunzana saka akumidza kupeta muramba waona kuti Ndosaka tiwa kule wangu tabvunzana. meji meji. Iye agutsikana kuti sekuru vakunditaurira chokwadi. Bwino. Pawakatenga mankwara ako uchisa mudimba. Pawakatora mishonga yako uchisa mumunda. Imba ngalipo. Ina andiripo. Pawakatenga mankwara ako uchisa mukabhodhi chakao imba ngalipo. Wakaisa mukabhodhoro muna andiripo. Pawakatenga mankwara ako uchika uchika mu mfuta nyoka imba ngalipo. Oh, pawakaisa mukano menyoka. Imwe nkani pona ndirepo pomwe ndoti uzvirambe pomwe. Pane munhu anotaura futi uzvirambe. Pamui pako iwewe. Pamusha pako iwewe. Wagona iwe weka weka iwewe. Iwe wakarara wega wega. Umbobva barata kutu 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 kutu. Unotonzwa kuti pane chinhu chikufamba apa. Pamui pako. Pamusha pako iwewe. Mukadzi wako akasumudza zvinhu so. Mukadzi wako akasumudza zvinhu. Anoona vhunurwa nenyoka big. Anogona kutoona vhunurwa nenyoka hombe. Uyari apa. Uyari apa. Chokwadi vasekuru. Impano ngalipo. Ne ndiripo. Kuna munhu angambolewa naye. Pane munhu andakambotaura naye. Kana akandiudza. Kana akambondiudza. Hapana vasekuru. Chabwino. Zvakanaka. Ava vachiita iyi nkani. Ava vaita nhau iyi. Afanira kusangana nemurango wawo. Vanosangana nemurango wawo. Ari kusangana nawo mazhi. Ende vari kutosangana nawo. Zvese zvakureva zvakupusa kuti ife nkani iri kukoti iri kupolisi zvine basa naine zvese zvekuti anzi nyaya iri kukoti pachashandisa chii izvo hazvina basa neni. Ngozi haimare napolisiya. Ngozi haipere nemapurisa. Ipagariwa. Inotobhadharwa. Mufi kureva kwandikuchiita uku. Mufi kutaura kwandikuita uku. Manzwisisa? Manzwisisa. Afana kuima nawo. Anofanira kumira nawo. Asi vakatanga kutumura mufi. Asi vakada kutanga kutokutumura kuzunza zunza. Akunya na, na Peraso. Ari kukwara nejeri. Uku futi Ng'ombe dzichabuda uku. Uku mombe futi mhosva Vanhu vanayo. vachafirisera uku. Uko vanhu vachapera kufa. Vachazobwera chithamanga kwa imwe. Vachadzoka vachimhanya kwamuri imimi. Ene nkhani. Asi nhau iyi manje. Kutoichita izvezvi. Ndikutoita izvozvo. Pasana mangwana mukagazire. Ndikutokupai mishonga. Panapera wiki rimozi. Pachapera wiki rimwe chete. Vachabwera muchabwera nawo pano. Muchatanga kutaura kuti sekuru takuuya ikoko nevanhu. Nevanhu wale. Nevanhu vaye. Tikupesana. Munzwisisa zva. Imbala vanhu ndareva. Inini kana ndataura. Ndakati musi wakuti. Ndikataura kuti musi wakati. Munzviona ndi meshi. Munozviona zvandikutaura. Musi ndini mhepo ndikureva. Nekuti ndini mhepo ndikutaura. Zvakureva kuti zvafanira kuti achiite. Zvanofanira kuti aite. Ndo vadenda vega milandu. Ndo para wega. Chikafu chakudya. Chikafu chekudya. Bhokisi. Bhokisi. Kubira masabwira. Mari yemasawira. Kubira arora. Mari yevarora. Zvese ndoanchiita. Zvese ndovaifanira kuita. Vachikara nemipomo futi pasi. Vachigara futi pasi nemi. Nemhuri yacho yasiya. Nemhuri yasiya. Abhadhari. Abhadhari. Tikumbesana. Manzwisisa. Iwo akachitenga vantu adakura sereki. Iwo akada kuita kunga uziva stereki. Impanda kanengo tinkumana. Inini nakanengo takusangana. Mulibe mulibe kuchaya bhatani rongo. Imimi hamuna kubaya bhatani risiriro. Mapaya bhatani abu. Bhatani ramabaya ndiro chairo. Maika green mabva. Saka maisa green manje. Ndikukuzani. Ndikukuudzai ndini panapa. Muchiwika imimi. Muchiwika imimi. Werengai one week. Werengai one week. Zvakarega kuchitika. Zvakarega kuitika. Ah, ndakusiya chito. Ndakutopisa machira angu. Ndozi ndikunama. Nokuti ndikunyepa. Manzwisisa? Manzwisisa. Kana akarekera kuya zabwera zaika. Kana akarekera kuya kuzoviga. Musapopote. Musapopote. Kana akabwera pamuyi pano. Kana akauya pamusha penyu. Azopata maoko. Kuzobata maoko. Musapopote. Musapopote. Tengani mutumbu wani muike mweka. Vigai munhu wenyu. Ukumbezesa? Manzwisisa. Kana kugumbuka kuti imi ndimasichite chokuti Kana kuti mimi musauye pano ndimaita zvakati zvakati. Isu wati kushandisa pano. Isu wati kushandisa. Kushandisa mufi. Tikushandisa mufi. Mambezesa? Pike yaombera maoko. Apinda kudai. Zvese zvikuchitika izvi. Atove mhuri. Vanga vati kwai toda kutakura bhokisi rako yatoenda naro ikoko. Nada. Musaramwe. Kana Musaramwe. kutenga chituna kaika ukona. Kana utora chituna kuendesa. Ndatoda kuchitika. Nokuti Handi kamera yekumenya. Handi kamera yekutora iyi. Ndikusiya nchito. Ndikusiya basa panyaya yenyu ini. Ndifuna kumboyangeza vantu pano. Ndoda kumboratidza vamwe vanhu padiki diki. Zero kuti imbani muntu akabwera chifuna kulipa ngozi Inini ukauya pano pachipera kwengozi kutoiripa. Kana ukachita zvese zvaungachita kana ukapembera. Kana ukanamata sei kana ukaita mishonga yako yakaita sei. Usina kulipa ngozi. Usina kulipa ngozi. Amunya basi mwense. Mese munopera kufa. Mozi mozi. Mumwe chete mumwe chete. Kuchita kwa ngozi. Kuita kwengozi. Wayo muyi wapara muna ngozi. Vayo vapara mhosva. Aibwere kumweko. Aiweko. Inosokoneza kuna vantu vasina kana milandu. Inotangira uko vasina mhosva. Ovari manje ndo ankalipa manje. Ivo vayo ndo vachatsamwa. Ndo vachaunganidza kuti ah imwi zvamudachiita izvi. Vachatati ah tarisai nyaya yenyu. Mambesesa? Manzwisisa. Ndonkhani ndikureva. Saka ndona vaendoda kukuitira iyi. Dzinofanira kuti tichiite izvi. Ndo zvadakutoita izvozvo. Mangwana ache yakumutsira ngozi. Mishonga yacho yekumutsira ngozi. Pesi pesi. Ndiwe manga manga. Ndikakuudza ndipopa. Ndikakuudza ipapo. Funa ndoya makamera vose vandazo bwera kwa imwe. Handisida kutaura pakamera apa ndichirega ndigadzire. Vosekerado manje. Nokuti isecret iyoyo. Mangwana chinja pesi pesi. Mishonga yacho ndiwe manga manga. Jara basi pamantha apo. Jara pamakwai ipapo. N'anga iri kwedu kauku inoti kwai ndozvigona. Na ukamva nginyabeza chirati mbani nemaliza ngozi akunama. Ukanzwa n'anga ichiti ndopedza ngozi yekunyepa iyoyo. Akunama muntu iyoyo. Vabude vasvika kana Kulibe kulibe nyabezi kulibe mprofitambo kulibe Hakuna- kulibe nyabezi kulibe mprofita kulibe alimaliza Hakuna ngozi. n'anga kana muprofita anopedza ngozi. Ukaona mprofita chirati ndikumaliza ngozi akunama. Ukaona muprofita kana n'anga achiti ndopedza ngozi. Ukaona kanengo ndichirati ngozi ndimaliza pana ndikunama. Ukaona inini kanengo nchiti ngozi ndoipedza. Ngozi haimale na Ngozi haipere nen'anga. Imamara nakulipa. Inotopera nekutoizoita. Ndokumara kwaenda. Vanzi vauye vanhu ivava vakamurova vanzi vakasvika 30 vakomana vachimu- Nonde problem. Alright, ndinotenda vazukuru vangu. Achabwino. Zvakanaka. Kana kana akabudira mafara nakulewa. Kana akabuda achitaura zvaanenge achitaura. Akabuda kupolisi kukoti nakulewa kwake nakupasa kulewa. Kana iye akanobuda ikoko ane maloya ake kukuru kukoti. Asi ngozi ilibe loya. Asi iye ngozi haina loya. Ngozi ilibe loya. Ngozi haina loya. Anguza kuti iwewe tipita andikuda Ndinofunga kuti aiwa uku wabudira aiwa ngatiende. Bembezesa. Wanzwisisa? Chabwino. Zvakanaka. Kwapa munhu mutumbi sezvouri kuunanzi kwai utange watarisa. Postmortem achani? Postmortem. Andiudzikana adamenyo. Handimuziva kuti akaurayiwa. Chabwino. Kana asingachiiti kuti polisi igutsikane meshi meshi. Achiti? Bwino. Kochichani. Ngozi akaleka kuchita ko. Mawa kupolisa nzira vati a muntu aide kumenya adagwaika. Alright. Saka fana- Ngaenda anoitwa postmortem. Aiwa totenda. Ngachitiwe. Ngaiti. Because nkhani ya polisiya. Inawo yemapurisa iyi. Vafanira achiite mutemo wawo sezvo Vaite chiri mutemo bwino wawo zvibude. Zvifambe bwino bwino. Zvifambe bwino. Isu kuno tichibawa bwino bwino kuno. Isu tichiitawo zvatikuita. Kupolisa ava achienda kuperaza. Ava achienda kujeri. Famenya zasara kunzi chipagariwa. Oh kama masara muchibhadhariwawo. Ndo nkhani. Ndofamba kankhani kumwe. Ndokufamba kwenyaya ikoko. Aiwa totenda. Chabwino. Alright zvakanaka. Mathandizika ka? Mabatsirika. Chima ndikuzeni mangwana ndikufuna eh, akabuda kamera zakabuda izwi rangu akati apite ndosukuzani mangwana chinja pesi pesi muchasetsambo meka. Alright hanzi nasekuru mubuda apa kamera vakabuda apa munodzoka muno munobva ndakuudzai mishonga yamukufanira kushandisa handiti? Mukanyamure koko zvimwe yamushandisira kumberi koko chakuza. Munotakura ikoko zvimwe munoshandisa kumberi ikoko. Asi tsvagai kachoro. Asi tsvagai mhiripiri kachoro. Kana kutsvaga gaka rinowawa. Negaka rinowawa. Namphiripiri. Kachoro kamphiripiri kanowawa kai kai. Ndokandikufuna. Ndozokupasana mankwara yangu. Kupai muchazopiwa munosanganisa Ah, muchandiuza. Muchandiuza. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.